Right, mhuri yeZimbabwe, ndadzokawo zvekare panapa ndine update, nyaya iya yekwana Mutukudzi zvekare. Manga muchiiziva mese, ende pane the way yainge ichitaurika mumastreets esocial media. Vanhu vakasiyana siyana vane kutaura kwavaiita pamusoro penyaya iyoyo. Kubva musi warovera mota Daisy, ndobva kwazobuda song yaSelma, ende song yaSelma yakadiwa nevanhu zvisingaite. Kana team Selma yese munokwanisa kundipupurira kuti ha, that song, isong yaibata bata kwazvo, yairwadza, yaibata pamwoyo. Vamwe vaiti, "Selma, dai wakanyatsorova riri diss, chiri action so chekuti vanhu vaite se vatambe, chinonyatsoita se kusvotesa step mother vacho, nekuti song waifanirwa kungoiti chi kungoiti Daisy, wotoisa tumagitari tunoita se tunotambika." Ndo zvaitaurwa nevamwe, asiwo vamwe vari kuti, "Aiwa, wakaigona yakatodaro, nekuti isong inobata bata, because nyaya yenyu haisi nyaya yefun fun kana kuti nyaya yekuti vanhu vanongobuda vachingoseka seka." So tiri ipapo, tiri kuzoona pane umwe aimboshanda kuredhiyo, kana muchiremember, vanhu vakateerera redhiyo kudhara, because iko zvino izvi kana muchiri kuteerera redhiyo izvezvi, kana kuti makateerera yageneration yema2K kana kuti chii, vanhu hamungambomuzivi. Anonzi DJ Zoba, ari kutengawo nyaya naSelma Mutukudzi iyoyo. Ari kuti, "Dear Daisy Mutukudzi, the majority of people are not celebrities and will never understand how hard it is to be married to a celebrity. Most people consume as fact what they read on social media, even if it's a misinformation. They don't know that behind every successful man is a woman. Your husband was a personal friend of mine and even knew my real identity. I remember him telling me how you stood behind him when chips were down and even composed a song for you, how you encouraged him when he realized the Game Changer Tuku Music album, how you helped design Pakare Paya. Please ignore the hate and the wide road to destruction in a povo rakawanda. Few generous people like Sir Wicknell, who gave you a vehicle, myself, who gave you three beasties after there for you. I strongly believe kune vavengi vakawanda, kuma-witch doctors vakaenda and want misfortune to befall you. Let no weapon fashioned against you, the loving, beautiful, graceful Daisy, prosper. The little accident should not distract you. Usaure mwoyo Daisy, Mwari vanewe. Let's respect widows. Let's support the wife of the national hero. Daisy, we love you." Ndo mashoko ari kutaurwa nauyo ainzi Zoba, vaingozikana kuti DJ Zoba, vaishanda paredhiyo. Vanogara vakapfeka chimask, so vanga vasingadi kuonekwa face yavo. But the funny thing here, chakundiitirawo fun, ndechekuti Wicknell Chivayo akadonata mota, ndobva apani Daisy as a gift. Zoba mheno kwaka vakapanana mombe, akutotaura kuti, "Inini ndakazokupawo mombe," kuti zvingozikana papublic. Unoona dzungu racho, kungotsvaga dzvene racho. That's why vanhu vanga vari kucomplaina kuti Zoba ari kuda kuonererwa, ari kuda kutsvaga kumutsa career yake yanga yapera, because hakuna munhu anga achiri kumuziva and hakuna munhu anga achiri kutaura naye. Ndo zvataa kutoona panapa. Vamwewo vari kutanga kutomubhomba iye ngirini wacho, because unongozoti ha, team Selma yakatsamwa, ende vanhu vari kumira naSelma zvisingaiti. Vari kuti, "Aiwa, Zoba ukuda kuteya mukadzi wemufi." Aiwa, ndasarenda zvangu. Mwari kuti tuvarume tinokumbira mota indirectly. Mwari kuti, "Aiwa, chingokumbirai bota zvenyu makanyarara." The message waikwanisa kungomuudza in person or kusenda pafoni yavo mama, kwete zvawaita izvi. Zoba zidzoro rake Zoba everyday, nenguva dzino unenge uchingoziva kuti zidzoro rako. Mwari kuti, "As for me, usaure mwoyo." Zoba atopinda nemwoyo ipapo. Mwari kuti, ana Zoba mabva matowana platform yekuti ama2K akuziveiwo kashem, ende manga mapera zvakanaka naka. Vanhu vari kupopota vakomana, iko kuda zvinhu zvemahara zvausina kubudira ziya sehonye. Unopenga here Zobha? Siyana nenyaya dzekwana Mutukudzisi. Mwari kuti, "So you wanted to tell kuti mukadzi wangu kana ndisipo anobata vana vangu rafu? Iwe kwana, trying to sneak back stage. Ana Zobha ava, haha, manje tave kukuzivai." Hatichatombodi. Mwari kuti aiwa, haa, zobherere nezita rako, wakadhakwa, dutye remunhu. Mwari kuti misinformed, the children of the late father ndivo vakadaro and the pain in their face says it all. Izvozvi mucharega kuridza new song. Unopenga uyuwo uyu, haiwawo, anongorwara kuita sei koko chakadaro? A, umwe ari kuti ziguvhu rako mudhara zobha. Ai, vanhu vari kupopota guys, hatidi kunyeberana. Kana usina kukura nestep mother, you won't understand. Even at 50 years unoramba uchingori nemaflashbacks and once triggered, mahora chaiwo chaiwo. Mumwe ari kuti haiwawo, makadhakwa. Umwe uri kuti haa, pakuzoti "we love you" apo, iwewe nani mude wega iwewe, kwete kuda kunyebera, kuda kuhwanda nevamwe vanhu. Your name says it all, zoba do person with little potential in life. Dude, you has been wakapera panonaka kare kare. Hazvisi wait kuti kwakabuda song yastep mother just after nyaya dzese idzi. Musaitiswe mudzimba. I still stand with Daisy. Vana vaye vane nhema, nhema chaidzo chaidzo. Mumwe wari kutaurawo ari kumirira team Daisy. I don't know kuti uri team Daisy here kana kuti uri team Seoma, sezvo zvatinongoita mazuva ese guys. Kana uri team Seoma, makisa register tone. Tobva tatoona mateam Seoma imomo. Being married to a celebrity doesn't guarantee you to mistreat vana vecelebrity. She must show love to them. Exactly, ndo imwe nyaya yanga iripo iri kunyanya kunetsa. Kana waroorwa necelebrity, hazvireve kuti yatoo passport yekuti vana vari celebrity wakuvabata kuyanga, because nyaya iri kutaurwa nevanhu vakabatwa rafu vacho, maZimbabweans mese hakuna akabatwa rafu ke, because maZimbabweans mukabatwa rafu munobva mato munoziva zvekuita. But ava vari kunyatsoexplaina the way it is, ende zvakaonekwa pachena zvakakonzerwa panga pakuda kunoitwa service yekurangarira baba vacho, panzisewo mahapo paposta. Haime, ndo pakatanga kujambuka vanhu. Otherwise nyaya yange yakatonyararwa zvayo. Mwari kuti aiwa, haa, nazobha ibva ipapo, wakuda kudzoka nestaira mudhara zobha wapera kudhara. Ha, meseji iyo ndeyaDaisy here kana kuti ndeyaWicknero? Tibatsirewo, tione kuti tokukumbirirawo mota sei. Ah, ha, vanhu vari kucomplaina guys. Anyway, ndo nyaya iripo guys, ndo payaveko zvinezvi, ndo update yekwaMutukudzi, nyaya yacho payari. Saka inini ndangoti regedza ndingoita se ndingouya ndingoti skillful skillful kuti ndingokuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika. Munongozviziva kuti pana paclient hatife takadisappointa, toramba tichingorova nyaya sezvadzinenge dzingori. So kana uchinge wasvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, wojoina this amazing family, uchindoudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei.